This is a What? mentoring production. My name is Spraga T. Stein. No matter how the devil smoke weed, will never be the most high. Ndinoziva vando pana rukuita ruchiva vati pema epe anovasiya muguva zuva nezuva problem andoiziva zvangu tichapedzerana. FBI president. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Kana aripo ndine nematom panonditi Spraga kana kuti amu musaterere uyu ice cream nai ma FBI ningagode ndawana zvakadai nice smart cream uyu wazorevhasirini ndomuna ari clean vamwe sempin. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Pana rukuita ruchiva vati prema epe anovasiya muguva zuva nezuva problem andoiziva zvangu tichapedzerana. Bebi wakudanana napresident wema FBI nditori nepaliamendi hatina kudhivana zveaccident nekuti mwoyo mangu uri permanenti. Make it his name. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Jehovah Shalom kana aripo ndine nematom panonditi Spraga kana kuti amu musaterere uyu ice cream nai ma FBI ningagode ndawana zvakadai nice smart cream uyu wazorevhasirini ndomuna ari clean vamwe sempin. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Pana rukuita ruchiva vati prema epe anovasiya muguva zuva nezuva problem andoiziva zvangu tichapedzerana. Bebi wakudanana napresident wema FBI nditori nepaliamendi hatina kudhivana zveaccident nekuti mwoyo mangu uri permanenti. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase I don't think you can find it. Inzwa meni kaindi uyu baby nechimwe chikaindi ivinuka zvakase